muchatoneta muno mune makitwa zechifambi mumba muno. Iwe wakutofarira zvikuitwa nehanzvadzi dzako, wakutogadziswa foni, wakudini. Tete imi makutoda kukumbira kugadziswa foni. Saka muno matongowa mumba mefambi handitika. Zvino inini munhu mukaenda netumimba twenyu pano, ndikumhanyisa munhu pano. Hazvina basa kuti makauya neraisi, hazvina basa kuti makauya netumari tumafoni. Mandipa mari yemapiritsi, hazvina basa. Ini ndikumhanyisa vanhu pano. Rambai muchiita zvamunoda. Imi mitete ndozvamakavinga pano. Ndozvamakavinga. Ndaitoti pamwe zvamatouya ndichatosimbawo pano. Tese muno kuonda kwandaitawo. Ini ndakaya zviripo. Ndakasvika pane muchitaura kuti tete vhukuru vedu vari kuita musikadwa panapa. Handiti. Ndikavabvunza. Vakandipindura zvavakandipindura vakati tiri kubva kumadhiri. Asi mimi chikafu makatambira kai. Asi mimi muri kudya ka handiti papa makapuwa mari. Izvo zvimukukumbira kugadziswa foni. Saka ndinorambei izvo zvakasvika zviripo. Chirambei ipa. Kwini ndingazivo here nedzimwe ndakarara panapa ndichitorwara ndingobikirwa chikafu ndodya. Ndakatotadza kuaraira kudhara. Ibasa renyu tete. Hanzi ramba rinopetwa riri nyoro, karipeta ramba rinotyoka. Mwana unofanira achiri mudiki. Makatoluza. Inini ndakambonogadzisa foni yangu. Foni itana. Munofanira kutsamwa mwezo zvimba muri ngobika bhati smart. Pamwe hasitomboribika. Chienda iwe. Ndakenda ngonogadzirwa foni yangu. Mira itana rube dolari kombi. Ngazofamba netsoka. Unozanga dzangu ka? Ndingati chiko kunokwara ugare kure neganzi rinokuputikira. Awagona. Ndende iko. Alright, maita basa. Ukurumbe kudoka so. Nini rimurume. Wachenda. Kapizwa pamapoto ndiwe na. Kana kitongwa hivyo. Uyenye lita la tete. Diani. Si Ali. Pinda. Masira si. Ndiri Boris Pinda agoga. Acha basi. Ko mama argi. Mama waboda. Ore. Mama mshwada. Ndanchwada vaenda kure rezvoti ndokwanisa kuvamirira zvo. Handisi kuziva kwavamboenda vangobuda sezvoti varipo. Alright. Saka ndokunokwanisa kuvamirira kuzi ndikuda zvinhu zvandatumwa namama. Ngamirire kana kuti mafonera. Ndakati ndakugona kutongoita ka. Ndokwanisa kuvamirira. Kana vasina kuenda kure ipenyu ndokwanisa kuvamirira zvamundakamboshora. Ndombotamba hamugemu rangu randabva ndichitamba. Komukavafonera. Airtime yacho mukona kufonze magame tacho. Fonze vakomana papacho zvisina kana airtime ungona. Airtime inojutswa ka 1 pa 2 months. Ama 1. Ndamutomboita magame ndo zvandotoparira pafoni yangu. Ndotamba magame ngai. But game ramu kutamba ndinonakidza. Munozondipa ndokutamba. But atambo inovanikadzira game. Imi rakanyorwa papi. Ndero varume chandakamosa ke. Imopana kutamba zvimakeke 19 zvezvi matendi zvimagame zvezvi zvina zvekubika zviya ndikudza kuti zvinhu zvimachi. Alright, watoda tamba game. Asi unondidzidzisa ndisandambokutamba. But game racho unondigona. Handitsazi. Ndokudzidzisa pa. Andikona. Andikona kuti ndo mabreaks. You actually. Apa iwe watinago. Vanhu vakapenga. Apa rakusitadza ndizvo. Kutatsirika. Tamagia. But tinogona kutamba. Mazuva ndaka. Abva zvakanaka. Wakarukiswa nani mabreaks? Ndakarukiswa nadhodhi vangu. Padhodhi wako vanogona kusingaiti. Uripifu. Apa ndichakaupewa kuzorovera nechichi vandoitora. Unoita munhu dzakanaka futi. Naita basa. Ndantombona magame acho achiziramba achitamba pakadai zvinhu. But urikugona. Unogona nana ndikubva here papa. But wakapenga manje. Uri beautiful. Escanal. Olha, vai kupanana. Ndazosvika kudhara mama. Nei megu. Kufundiyani yamakabate.
Impani mikasikia yangu. Na hivi mbona tu kama pana tu. Kuchiko leo. Bye. Kuchiwe churubiti kapana mama. Yangu nangu ka action ndo wangu tori hapa. Ashimbushika chidonza mwana. Aiwa, kamturu kacho. Wamtora sei. Alright. Ndozodzoka zvangu ndakwe. Wakutotiza. Pane zvandoda kuita pachena. Alright. Umoresa mama wako. Natanaka. Alright. Wamoresa. Alright, bye bye. Kama naishi harakatopusa. Zetero ni anzazi yake zia, vikuti rakapusa. Rakapusa. Chota na rwimbo. Na mama tinobuda ipapa. Ndifunga ngodana na rwimbo mimi. Chambugara basi na mama ndiva kunyenyeye. Hapana dira. Hapana dira. Masura chanyanya. Aliwandatuma karekara asati adzoka anziko asasvika siko. Neno kakwenene ndombo inoka kuolidhimushoma. Ndori domu chamunogonoza gora mbozoti nguya kusakurere neyatete. Ndinobatsirana nevamwe toita. Munozogonoza gauni here nenungo dzamuinadzo idzi. Ndotakura mukoma ali ndoenda nazo. Saka ndosara naye. Iweweka kumbosara muchizoti mapilesi anorwadzisa. Ndatojerawo kuti ali anenge achisuka achibika achiwacha. Dhidhi wako wacho akandikutoona kuti denga racho kunenge kwakutanga kunonga aiti adzoke. Amboendeziko? Ndamutuma kako maitariro, ndamutuma juzi rangu ndakazofunga kuti juzi riya riya ndakapa maitariro. Ndakatomutuma kwamaitariro muchamudzokeri kune bhebhi rezo. Kune bhebhi ripi? Tariro kamama makumuona here. Handina kandipe ndakazokusiyai murombo hanziko. Vatari vanoita mukoma iti mukomenta. Ita serious? Pamwe anga arori hanzadzi yako hanzi. Hanzi vachisisika. Bhebhiri bhoma iyi. Aiwa ndingafa akarora tariro. Aiwa ndinofara. Ndinofara kuitariro chakarekta sei. Tariro ingonyariro. Ai ndingamara ini. Ali kurora chaiko. Ngarore. Ini ndaneta ini. Apa pasiri chibadzera apa. Zvikunyanyopinira mumaoko izvi. Zvinosoka nenda toneta ini. Ngatongodzure tipindomba. Zvingatidzure tipindomba. Mavheji acho. Muda kutozodyarirwa mamwe mavheji aya atodhakwa. Iwe kuda kutemba ali unomuziva ipapo pakadzoka hanzi ndakumborowa zviseko. Momzi ndakumbonoona bhora. Ala hazo yekunyanya kutemba. Bresha kutotanga kunyaregeti tipindomba kusati kwatanga kunyanya isati ngatoti. Mama. Kumatura mugadhini? Ndirimbodzurira manje ndikutoona kuti kunenge kwakunaya uku. Mama, imoshana nemvura ichinaya kudai hanzi chifu. Yakangonaya chiri panapa kwaiva kunonoka hanzi. Ndanda kutombotamba amwe magemu ndiri ikoko. Tamba magemu kumba kwevanona iwe. Mama wacho ndasvika vasiko hanzi havako. Wasvika vasiko? Ndasvika vasiko. Ameno chiraundi chavanzi varovere chichichi. Saka ndandatozodzorora zvangu bati hey, zvandazoona mama zvinondinakisa. Ale ndeyo mavhiri maonei. Bika mama, ndikuzoti kuna Tariro kwangaenda. Ismaili kana, Ismaili je. Rega ndiudze tipindomba. Chiko naye mwanangu ndiudze. Mama inini kamuonero kandiri kuita. Shamwari yenyu iyeya. Inenge ine rusaro raganda kuvana vayo. Ko indawa futi. Kozi muriona kuti chii mama? Pavangosvika chete madhonzera avaita ruimbo ndinonyanzomanzwisisa ita chokwadi. Mai vaya vane utsinye here vaya? Vakatirena kavaya. Wakunyeperwa asavira wangu iwe kana waenda kudzimba dzevanofambira chimwe chete iwe. Asi mazvinzwa zvandataura mama. Ndawanika hangu vasiko but kamubatiro kavaita mwana vazodzoka inangu hanakafarira. Asi wanga watogara nemwana wacho. Mamuchiiteiko? Tichitamba kamagemi wayo mama. Handakuitei. Mama kutotamba magemu naruimbo. Tichitamba magemu
naruvimbo vazoya achimudhonza zvine pawa zvokuti atopotsa atorovera kugasi kuya kugasi stove kuya uchawanyepera asaira ungawana mwoyo wakadaro iwe aiwa makuhwa wangu handina but chokwadi mama ndangokudzai izvozvo indakuenda ini zvemakuhwakuhwa handidi zvoti munhu akaenda dzimba dzavanhangu yacho rasina basa jisi randa kutuma riri kuti ndopachoka mama pandiri kukudzai kuti muri kuona kuti inga ndakagara naruvimbo tichitamba magemu time dzavangosvika ndichitamba amwe magemu naruvimbo vasvika nemwana wetariro but kamudonzero kavaita ruvimbo ka haini nangu handanakidzwana ndatozotadza kana kubvunza juzi renyu mama wabva vabuda naye panze andakudza kuti atombopotsaiswa pasi peitebho uyu nyambo dzakaiwa ngatiende mumba pano pakunai chokwadi mama ndikutaurei ngoramba zvenyu but shamwari yenyu hainaunaka iwe shamwari yenyu hainaunaka ino handinazvifanavana kana mwoyo wakadara hainaunaka vana mwoyo wakadara handedumba machi but shamwari yenyu iwewe murora atete pane munhu uya ndaita andinesa kana naineni nechipereti changu iyoyo namba dzake ndeidzi anonzi mai ogeli idzi ndo namba dzaakandipa idzi saka idzodzi ndamba idzo ndidzandada kuti uzonditechere pawhatsapp kana foni yako yaita moto anditi ehe nokuti iye anowanzoshandisa whatsapp inini manje nekafoni kanga akakaka zvisika ndigona kubatana kwemimi vatete maiti muri kubasa shuwa nemachipi yaita mafoni makabva matadza kutenga foni yepawhatsapp iyo foni ndandinayo asi kuti foni yakaita tsaona ka ndakuda kutoya kunoku inozoita tsaona sei foni saka ndobva ndazongotora kakakana ndakangokandaombaka nekuti ndikuona ungobatana uno wangu ndozvakaitika ndandada kutoya kunoku foni payakaita sepayakafa saka ndaitenga nguvai nekuti mukore uno munhu ungaoneke uine akakarikega akamuda uine imwe foni yetachi aka aiwa kanditi muzukuru wanga akandivimbisa kamaideka ndakavimbiswa kana maininga muchida kutekoma ndichakutengera ifoni zvichifambi izvozvo ndozvamunoda kutemba aiwa ndichatsvaga izvozvo kuti ndosakwigira timimba pano tandikuda ifonini ndatotengera zvangu foni yemuzukuru wangeni maidei akati tete ndakusurprise itete anokwanza musiye masaizi raita kafoni kanga saka imi mukutemba zvechifambi izvozvo anotondigira kafoni angatazondigira foni yakambondipa 20 dollars musiyoyo saka imi mukuti anoiona kupi mari maidi asina pari kumbowana iyo yacho izvo zvichifambi izvozvo anozoziva ndezvezvifambi ndiani kopamwani mamwe madhina ari kuita ko mukazowana kuya nechimimba mimba ikita sei agwa muna mudiki anoziva zvaanoita saka kubva muri kuzivana zvinovazivini hapana kuzivana ndozvitoripo noti ini ndatowatadzawo kwakontrola kwacho saka ndoramba here zvavanenge yanazvo zvinoini wakaya nechimimba panapa ndomhanyisa inozoziva kukuenda imimi natete nazukuru wenyu uchigona kuzomumhanyisa auya nekamimba yochimbotadza kumukontrola pa zvino akauya nemimba panapa ndichavatamisa pano ndinovamhanyisa kuwamhanyisa kuita seike makatadza kuwamhanyisa kudhara muchaona hado wafika kutora muzukuru wangu wafunga kuti ndidaenda madziri tete 2 minutes ndikudzoka haya ndikudzoka memanje muda kuigirwei ko mama mutenge makaswenda mudafarire vanhu vanogara vachingofamba murodhi kuita chenzira mama ndikumboenda kure mukauya mukapinda mobuda mukauya mukapinda mobuda ndidonoona shamwari yangu 2 minutes anga ari kuinvesti 2 minutes handisi kumbogara ndikudzoka memanje kurodhi kaoko kuchaita nyaya chetoko mama nyaya dzeiko zvanyanya ndichazvione musi kurodhi uku naizveni tete mwana angu zive kuti ndikubva kupinda kuti neupenyu uye handisina baba ndaanherera chete saka tete mati muda kugirwe mabhisho chete here netete kwamusuda cheni mai mama musuda chenini ndakayana hamuidye here imi ndokuigirai tete imika kanda chakanaka muzukuru wangu zara haiti tete haimi wateteka nevazukuru venyu ava hamheni chokwadi kwakanaka ndikuona kuti iyeyi vasokotizobada pano varombewo zvavo hakanaka nazvo chakanokubura pamusha panapa kutomira kuti ndikuona hagazi iwowo tautande uri murwere inini cheri muenzi dangoyota nani saka ainanga ndisipo inini ngwachirakamshirakanani zvino soft good ka mukomana haamitiswe anotomitisa ndiye zvino ava vanomitiswa vakauya nevana pano imi matete vacho nahamheni muchaona zvekuita ndomuperekedza ini patete ndonomira ikoko ndonopenga
Munogopenge chi chamunopenga. Esita. Ngosha nanda kusowa murume wangu. Wanifira wewe. Nanda kusowa singaiti. Sure. Kana sima kachena si. Ndachana. Sure, apa ngada ugadzire spera kwa wana. Yes. Apa ndopasina mafita musha. Wanifira mwana. Iyo ndawo ndisa spera kwa gashi. Shadori ni watu. Ndafana tanjira ni shugasa chimona. Yeah. Sini yobongo tsika madaya. Kona simota meso. Mutare yafo hivi. Mwana wa kumbra muta kusenya bani kwangaida kwendo. Apa utazanifuna wote dedi moto ita breakdown. Ndio muta tsoku. Over to monitaji hadi to motare yafo. Mata it's okay. Sasa yo chinzo moto chinza moto garage. Alright. Wala bakani. Pose kama pose kabla. Bebasa ndisamba. Dera ndo beza ngoni kwa hiyo. Mbona kukutana na kusiwa sikaba. Tinde mungu ari busy. Basa kwenyu chichichi. Mfano ita 3 days nondoona. 3 days mfano wana. Ndenda kusoma again. Mwanzo ndo dale. Kwa enya nopita. Alifakana kajire wakaje. Matanga. Tange. Hapo. Ndugu matenga kwa Maria ya Mungu pe. Aya ndakashinja kaya. Ndoto zao ndo watu wenyewe yani. Tunafanya what's not Kwa. Wewe. Para kutana na So ndo dale. Nashuda chicken. Wada chicken. Tata. Kitungo nda chicken. I know ndo is this that. Wada azuko ne manje kwamba ndo chicken na so wewe. Demo tanga ikija kwa. Chiga semota. Kosa ashtumbit. Sure. Nisonge sikunga nisabana mutoko. Baraka. Wewe shani wa sungo bia kwa kuma netso kwa hiyo. Sure. Kwa ndo dale. Ndimika mne mshitete minteno desa. I love your lips. Sure. Ndo wala bia. But baby actually Chichangwa no ide na sina tsaze makaskete. Ndio mbochi ndio zoko mwaje. Sure. Kana kwenda kwa doctor ke mwa tina parongo mwa wanwa wango ga wani ajiye sense. Tsangwa ni baby. Are gani kwa tafata ngwa bebo. Asfan kwa do manyira. Ndokunzo ndakumba. Ndokunzo. Sina ndakazothuka singeti. Chitangu ka ukota Zera la kwa jiro to. Wakandithuka singatombo ithi. Izo ziri wita 20 minutes to cho. Sikaganichita ndiende baby. No sita. Nothing na cho kumapere tombo tandara. Ndadawenda Ndo kwa ndo zo weta keta de wazo ngulisa. Tuzona na Sunday. Sure. Tuna Sunday. I love you too. You are my pin of plant. Mnamchindi vara mune twaskana twenyu. Twaskana tu. Ayo, sange mungachene izvezvi munganyanya mukana no. Ndakachenera. Ayo. Toni shanji, toni jelasi. Leo watu natoka ndio kuzana nale. Sunday ndendri free. Kama zenda utapata kwa nini pekee. Every hour, every minute. Alright, I mean every second. Sure baby. Like serious. But pesa wangu kudasha. I ndo kwa kudasha. Nikapoda shutoda. Kuna bibi ya Sunday ndio atatubotura na maso. Ebo. Kono tondisa pa WhatsApp profile. Ndoto gwesi. Kusatoto tombosika na kunyenda uwisi kwa profile. Sure. Sure kada. God bless I love you. Sure. Baby. Thank you so much. I love you. What's up, baby? Hey, it's a ayo unonzida kana mwana chino chindapita manje waita ayo washishida kuma waita basi Wazimba mkazi wangu hapa is big ayo washishida mwana nda tweet unakwenda shokuti Sunday ya tunona ayo I promise ayo heartmates asimoto itakuchite ayo mwana ndio nasema ndio hapa 2 hours atendeni Mandisa. Alright, it's a bomb. Yes. Alright, it's a tomato eatant. I want to within 2 hours then they go. Tabas. Come on. Alright, it's a bomb. Kawan. Aga mwana gambo mwana. Ako kana mugua ndo pinda nako.